Dambudziko riri kuitika kuZANU-PF yaMnangagwa kugrupu rezvigananda inhau yekuti wari kuwanza madrugs, wari kurova cocaine, wari kurova heroin. So wese maadvisors anenge ari padhuze achinzi maadvisors apresident vanenge vakabatwa. Sa mamwe maadvices avari kupa Mnangagwa zviwindi havachisina nguva yekutarisa kuti tiri kubva kupi tiri kuenda kupi. Vanhu vangosara nezviwindi chete. Ndosaka muri kuona vanhu vakaita sana Comrade Obert Mpofu vari kuramba nechidhindo chavo kuti haiwa mungati imimi vafana vakarohwa nemadrugs wanga uchikuti iwe mundarabvisa Obert Mpofu pasecretary general wepati imonondiisa meno kwamuri kundiisa uko hazvimeki sense. Saka madrugs avo aya ari kuvapa zvivindi each and every day to such an extent yekuti unoona ungonza vachimuka vachiti ngatibvise mavice president ese, vanoona ungozviita vana Tungwarara, but everything will be done under the influence of drugs. Saka kana zvichiitika izvozvo ivo they don't understand kuti pachamhanyiwa zviri legendary. Saka chatinongoita chiri kuitwa nemacomrades manje, they are just observing from a distance because macomrades they are not under the influence of madrugs. Varungotarisa vachingoona zviri kuitwa nana Tungwarara, they are observing everything zvichingoitika vakanyarara vachiita kunga vasiri kuona. Asi the judgment night iri kuuya pachamhanyiwa ende pachamhanyiwa zviri legendary. The truth iripo ndeyekuti havasisina option, ndosaka makuona wakungobata-bata nepasingafanirwi kubatwa. Neunderstanding yekuti musangano weZANU-PF wacho unofamba sei, masecrets epati akakosha papi, ndeapi mapositions asingaitwi temper with. Iwo ungati secretary general wemusangano unongosvika ungoti hanzi takuchinja. Saka kana kuri kuendwa kucongress vanhu vachinovhoterwa mapositions iwayo vanenge vachinovhoterwa chii kana Mnangagwa achikwanisa kungobvisa munhu neword of mouth ainfluenzwa nemunhu akarohwa zvake nemutoriro. Saka ndiyo situation yaapo muZimbabwe. Saka ngatifambei nerevolution tichitoenda mberi takadaro. Izvozvi yes we understand kuti they are appealing with the influential people ku opposition kuti vafinance valaunche ma-political parties in this shortest period of time before December so that they disturb chinhu chevanhu. Saka isiso tiri kuti regerai vakomana, chinhu ichi chakashandwa for years and years. You cannot be given money once former party announce a party. Yes, it's a democratic process, but kana tiri kuti isisu we are in a revolution, then iwe uramba uchingoda kuti democracy unopedzisira newe wacho wamhanya zviri legendary. Because vanhu vatambura, usafungidzira kuti vanhu vari kuungana parevolution panapa nekunakirwa nekutaura kwaComrade Geza, nekutaura kwana Comrade Saruwaka, nekutaura kwana Comrade Traore, nekutaura kwana General Chiwenga. Hatitauri zvinonakidza isisu. Isu takatoremerwa sekuremerwa kwakaita vana veZimbabwe, ndo zvinhu zvatiunganidza pano. Saka ukauya uchiti tucha nekaconstitution kako kasina musoro uchiti hanzi it's my democratic right, unopa mhanya nedemocratic right yako. Ende problem yakuitika izvezvi kumhanya ukauchangomhanyi chete, unenge wakumhanya zviri legendary.